Sangana ineni, Yes. Pandinonye getera. Sangana ine sumari. Yes. Patinonye getera. Vanorwaranga vapore. Yes. Patinonye getera. Sangana inesu yakanyorwa nani? Sangana inesu it's a long story. Okay. It's a long story. It's a long story. All right. It's a song yekuti ine munhu akainyora. Okay. All right. Imimva mazoimba. Pandazoimba. All right. Ndikati yakanyimbwa mukaitarisa yakatiimbwa ine vanhu vakati wande. Ne vanhu ishuwa. Yakaimbwa ne vanhu vakati wande nemuto wakasiyana. So ndakazongoitorawo. Vamaimba nemuto wenyu. All right. Aiwa. Handisi ndakainyora. All right. Aiwa ndinotenda minister nekutsanangura kwakanaka. In fact Mwari vakandipa nyasha dzekunyora ndichinspire chekutanga nezviri kuitika. Okay. Ndiri munhu wekuti kana even ndiri kumba, my wife she knows. Ndiri munhu wekuti ndine time yandoda kunge ndiri ndega. Okay. But time yane ndiri ndega ndino inspire zvakanyanya through nature, what is happening nezvine zvichiitika. So first ndinonyora ndichinspire nezviri kuitika, then pamwe pacho Mwari vanondirotesa. Rega nditaure ndichiti mushumiri wese andiziva kuti zvakasikwa sei naMwari. Matambudziko ashaike. Asi tinotenda Mwari nepatasvipa tave nasu. Ndizvozvo. Because pandiri kuti matambudziko ashaike, semuimbi, semushumiri une goya unenge wakaseta every time uchiti dai ndasvika apa. Ya ichokwadi. Asi ndinoda kutenda Mwari zvangu kuti kubva pandakatanga up to now ndinoona nyasha, ndinoona kuti pane musiyano kukurusa. Fundi mazongonyodze hapana baika, fundi mazongonyodze moyo wangu wabaika. Mungu kufa kwe mukristu kuzorora, asi hapa ndabaikana. Kufa kwe mutendi kupfuma, shoko rinodaro apa zvarema kugamuchira. Chandirwadza mai vafa ndichiri murombo, ndaida kubhadhara kukwereta kwangu kwavari mai vangu. Vachiri vapenyu ndaiti ndikaita mari mai ndigokutengerai mota kutsiva mazuva etsoka, maitengesa mabhodhoro kuenda kuMaricho, kuenda kwaMara, kutsiga zvinga rinorema kuti ndirarame, kuenda kuMaricho, kuenda kwaMara, kutsiga zvinga rinorema kuti ndirarame. Nasi unondoti zororai murukare hamai vangu, makarwa kurwa kwakanaka soja. Zororai murukare chirechewe, makarwa kurwa kwakanaka soja. Then what shall I do? Kuri uye waenda, mwenje uye wadzima, zuva riye zvaranoka. Then what shall I do? Kuri uye waenda, mwenje uye wadzima,
Sivaria Saranoga. Right, muri yeZimbabwe makadiko kumatima nenyika kwese kwa muri zita ndinonzi DJT1 radio driver. Mondiregero ndengenda pinda munyasha. Ndazwa kudzamirwa mufunge. So rega nditore mukana weko kuchingamidzai watsigiri wechirongwa. Tiri pano pa Teachcatch MTV apo patinobata nyaya dzakasiyana dzinoitika mumatunhu atigere pamwe chete neakatikomberedza. So nasi ndofunga muri kuona kuti muno mu studio tatsikwa nemuenzi, tatsikwa nemuzodziwa, tatsikwa nemuranda vaMwari, Minister Israel D wari muno nasi. Saka toda kuti timbonzwewo kuti wari kuzvikwanisa sei, wari kuzvigona sei munyaya dzekushumira idzodzi. Minister rega nditore mukana wekukuchingamidzai. Makadi zvenyu munhu waMwari? Ndinofara makadi baba. Aiwa, tinosimba chose. So pane wamwe wasingakuziwei, toda kuti muwataurire zita renyu zvakakwana kuti muranda vaMwari watinaye panapa ndiani nasi? Makadi muri yeZimbabwe. Thank you so much DJ. Zita rangu ndinonzi Minister Israel D. Ndiri mushumiri akadanwa naMwari. Chokwadi. Munyaya dzekushumira nekuimba. Yes. Aiwa, tinotenda Minister. So ndiri kuda kuti Minister mumbotitsanangudzire imimi kubva kumashure uku kuti nyaya dzekushumira muchiimba makadzitanga rini? Alright, thank you so much Mr. DJ. Ndikati tikada kutsanangura, it's a long story. Ndakatanga music ndiri tichiri vana. I was still as a Sunday school. Okay. Tichingoimba machechi. Tinotenda Mwari kuti ndiri munhu akakurira muchechi. So tichiimba pandakazotanga kutsikisa it was 2008. Pandakaita my first single inonzi Anondishamisa. Okay. Yes. Inayona kwayakaenda in fact because during that time tansatane tandichiri kunyazotsvaga kuti papi patiri ndizvozvo. Yes. Alright. So then 2014 ndo patakareleasa first album rinonzi Daidzai Jesu. Okay. Ranga rine former track but takatanga kuripinza muvanhu ichiri it was fun munhu waMwari. Alright. Takatanga zvekuti tikuda kuti tsanangura. It's unbelievable. Makaripinza sei zvakafamba sei? Ndo zvatoda kunzwa izvozvo. Alright. Right. Zvakatanga so ndakatanga kurekoda instrumental. Okay. Ndandingoriri munhu angane ndichiti Mwari ndoda kuti ndiito album. Because during that time usingashande, usina kwaunososa income. Saka ndandine friend yangu yandaiwirira nayo anonzi Elisha. Okay. Nadzira. So ndiye akatanga kutsikisa during that time, akatanga kutengesa music yake. So ndaibva everyday kumba kuHepworth netsoka. Ndichienda mutown. Alright. Ndichinogara paitengesa mukoma kudzinya kudya paipo waitengesera music yawo during that time mutown imo. So ndainogara ipapo ndichinoteerera. So it was my prayer chiti Mwari ndoda kuti ndiito something. So sezvinewo ndakava ndasana Elisha. Alright. Elisha Ndadzira achitotengesa music yake ane radio. So ndobva ndatosana ndikati mukoma muri sei ichi wati tevana kutotaura mukoma ndikuda kunotsikisa but chiri kuitika zvinhu asisa zvaita sei asati zvamira zvakanaka. Andidi kunyepa. Mukoma Elisha vakaburitsa mari. Vakandipa mari. Mukoma Elisha wamuri kutaura ndiwo wakaimba song ipi? Mukoma Elisha ndo wakaimba song yekuti handina mushonga wandinopfungaidza. Yes. Ndawaziwa. Yes. Alright. So akaburitsa mari.
akandipa during that time tange mutozasa vanhu vasiri kusimuka mastudio edu aya anga achiri madiki akabudisa should be $6 akanditi enda unogadzirisa instrument ndobva ndaenda vanogadzirisa instrument ndakafara ndagadzirisa instrument kwemu that studio taiga ndokubva ndapiwa instrument rangu ndakabva ndatanga munhu wamwe ari kufamba neinstrument alright ndakakwereta karedhiyo kwandakakumbira ndokubva ndapiwa instrument rere bva ndatanga kufamba naro ndichiimba mumashops ndichiimbira vanhu so mukuimbira vanhu vaibva vatanga kundipa something vamwe vakutanga kukandawo mari chichi mashops ndabva ndavaudza kuti ndikuda kuti ndinoisa vocal saka kunoisa vocal paida futi imwe mari so that's how pandakaraisa mari yekuti ndinoisa vocal ndokubva taita one song ndaita one song ndakabva ndaisa pacd ndaisa pacd ndobva ndaendawo kwandakanominista ndokubva vanditengera chibhachi chemasiti anenge ari 100 alright so ndaisa paipai radio yangu vanataka kupinda futi mustreet ndaipinda mumasaluni baba ndaipinda mumaregi ndaipinda everywhere mumabhazi ndaingobatidza karedhiyo kangu kadiki ndobva ndatanga kutolipsa chitenge so by so doing vanhu ndabva ndavaudza hapane one song but ndine chishuwo chekuti ndiite dzimwe so by so doing vanhu vaibva vatanga kundisapota ndotoona saka from then ndakabuilda ndokubva ndatokwanisa kuita 4 masongs pathat album saka zvinotaura kuti rwendo rwacho rwenge rwisiri nyore asi tinotenda Mwari kuti wakazazikisa zvishuwo zvemwoyo yenyu rwendo rwanga rwisiri nyore right. Pane songu inini yandakakuziva inayo minister songu inonzi Sanganai Nesu patinonyengetera ndo songu ndimi makaimba here songu iyoyo? Yes, ndini ndakaimba. Alright. Saka so pandoda kuziya ndepekuti iri pa album iro ratiri kutaura here iyo songu iri pa album ripi? Kwete. Iyi songu yakayazo iri pa album rechi2. Iri pa album yechi2. Inonzi Sanganai, inonzi Sanganai Nesu. Takazita album rechi2 2015. Saka minister, masongu yenyu ndimi munonyora here kana kuti munofambisa seya? Right. Masongs angu ese ndinonyora. Ndakapiwa nyasha dzekunyora. Ndikangoti besides that song Sanganai Nesu. Ndo song yandisina kunyora. But the rest of the songs ndinonyora. Alright. Yes. Sanganai Nesu yakanyorwa nani? Sanganai Nesu it's a long story. It's a long story. It's a long story. Ndakangoti it's a song yekuti ine munhu akainyora. Alright. Imimva mazoimba. Pandazoimba. Alright. Ndikati yakanyimbwa mukaitarisa yakatiimbwa nevanhu vakati wande. Nevanhu sure. Yakaimbwa nevanhu vakati wande nemuto wakasiyana siyana. So ndakazongoitorawo. Vamaimbawo nemuto wenyu. Alright. Aiwa. Handisi ndakainyora. Alright. Aiwa ndinotenda minister nekutsanangura kwakanaka. Saka so panenge ndiri kubvunza kuti munonyora ndimi munonyora here masongo enyu ndaida kusvika pakuti munoanyora sei, munorota here, munotarisa zviri kuitika here, like pane song yamabva kuimba apa yatatanga nayo yai song yaya panenge muchiimba ndanzwa kudzamirwa asi iyo ndakaitarisa ine zvainoreva. Maida kuzama kureva kuti kudii ipo paya because song yaya haina kunyatsa kuti bata zvakanaka yandisiyawo ndaenda kumwe kuno. In fact Mwari vakandipa nyasha dzekunyora ndichiinspire chekutanga nezviri kuitika. Ndiri munhu wekuti kana even ndiri kumba my wife she knows. Ndiri munhu wekuti ndine time yandoda kunge ndiri ndega.
Okay. patime anendere ndega ndinoinspire zvakanyanya through nature what is happening nezvine zvichiitika. So first ndinonyora ndichiinspire nezvikuitika, then pamwe pacho Mwari vanondirotesa. Okay. Ndinogona ndinorota song like ndine couple of songs dzakati one day dzekuti ndongorota ichimbwa, it's like inenge like muchechi kana kuti pane someone ari kungoimba then pandotomuka kuseni ndinomuka kana by that time pandopepuka ndinobva ndarekodha pafoni kana kunyora. Saka ndotozoona kuti song it's a new song. Saka song yamataura iyi yandabva kuita inonzi amai vangu. In fact song iyi ndakainyora mushure menge ndarasikirwa namai. Alright. It's a song yandakadedicata kuna amai. Ndona ndakakura ndiri munhu naamai. Ndikati upenyu hwangu huzhinji usvika ndikure kuita mujaya taichengetwa namai. Alright. Ndaiona mese mavaipinda, saka ndandiri munhu angane munongoziva kuti angane I would feel ndechikwereti because mai vakamira chokwadi kuenda kuchikoro and all stuff zvakawanda. Munoona kuti ndikati she was my mentor. Saka ndakabatikana zvakanyanya because ndandine chishuwo chekuti dai ndaitawo mari ndaitawo something. Yeah, sure. Muchemberi uyu ari mupenyu even though ndaikwanisa tudiki but panepamwe pekuti unonge uchitoti dai zvadaiwo so ndakwanisa kuitawo something big chokuti ndino appreciate kuti amai vangu vanoonawo kuti mwana vangu ambondiitirawo something. Yes baba. So ndakainyorera amai. Alright. Ndo zvakaitika izvozvo. Aiwa, tinotenda minister nekuramba muchishumira kwakadaro. Saka so ngatimbotarisei isisu mumashows munombodaidzwa here mumashows kana kuti mudzikereke muchishumira nekuimba? Hongu ndinodaidzwa kakati one day. Alright. Kakati one day ndinotidaidzwei sei papa pandine ndikufanira kunge ndichange ndichienda kuSouth Africa this I'm sure September yoyi. Okay. Muchindoshumira muriko. Ndirikoko. Alright. Saka minister Israel D wane kereke yawo here kana kuti zvakamira sei ipapa kuti tinyatse kunzwisisa ichokwadi. Minister Israel is munhu akadanwa naMwari. Okay. Ndingati handina kereke inoti yangu. Okay. ndiri kusubmita ndiri kune imwe kereke, ndiri kushumira ndiri kune imwe kereke. Alright. Aiwa, ndiri kupabata. Saka so minister, tinoda kuziva isisu kuti basa raMwari richiri kupfuurira mberi uye zvakare unyoro ihwo kana kuti pachinguva chiri kuteera tine here album idzva riri kuuya kana kuti ritoripo? Zvakamira sei kusvika tasvika patiri nhasi? So far tine masongs atoda kuti tirelease. Takaita idu kudhara but hazati tareleasa. So tine imwe inonzi nyasha dzinotyisa. Okay. iri kuuya, then tine imwe inonzi denga rinonzwa. Alright. These songs toda kuti hatisati tareleasa. Alright. Aripo. Ndikati so far ndiri kumboshanda nemasingu. Alright. Masingles. Kuti tikaita single toita video. Alright. Aiwa, tinotenda minister nekutsanangura kwakanaka. Ngatimbodzokere kumba. Ndombodzokera kumba. Minister, muri yawo yakura sei? Alright. Minister Israel D. Ndiri mushumiri anotya Mwari. Ndizvozvo. Ndakaropafadzwa nemudzimai mumwe chete. Ndine vana vatatu. Alright. Vasikana. Ndine vasikana chete vatatu. I'm sure Mwari vaiziziva kuti mutete kuva backing vocals. Alright. Baba wevasikana. Right, ngatimbotarisei kuna amai wanotsigira sei basa renyu? Ndinoda kutenda Mwari zvakanyanya.
my wife she's so supportive zvokuti kutouya kudai so varitoziva kuti aenda kubasa aiwa vanobira vanotsigira nditika and vanosupporta. She's my intercessor. She always pray for me kuti zviite. Ndinongoti it's a blessing from God. Aiwa tinotenda Mwari kana achitipa midziyo yakadaro inosupporta basa kuti basa raMwari ringe richipfuurira mberi. Right. Tichinopendera chirongwa chedu minister. Ndofunga mambotaura imimi kubva kumashure uko taona kuti zvinge zvisiri nyore kuti mukwanise kupinda mu studio muchirecorda. Zvinge zvakaoma maipinda nepakaoma muchidaidai but wawariro neshuwiro yenyu yaida kuti munge muchipinda mu studio muchirecorda. Saka so ngatichimbotarisei pari zvino izvi tichinawo here matambudziko ari kutiremera kuti basa raMwari ringe richipfuurira mberi. Rega nditaure ndichiti mushumiri wese andiziva kuti zvakasikwa sei naMwari. Matambudziko ashayike. Asi tinotenda Mwari nepatasvipa tave nasu ndizvozvo. Because pandiri kuti matambudziko ashayike semuimbi semushumiri une goya unenge wakaseta every time uchiti dai ndasvika apa dai ndasvika apa dai ndasvika apa ichokwadi. Asi ndinoda kutenda Mwari zvangu kuti kubva pandakatanga up to now ndinoona nyasha, ndinoona kuti pane musiyano ukurusa. Because pazvainetsawo iye zvino zvakuitika ndizvozvo, pairema iye zvino zvakuitika ichokwadi. Yes. Aiwa ndinotenda minister kuti Mwari vari kutibvisa apa wachitiisa apa wachitibvisa apa wachitiisa apa. Saka munokwanisawo here kuficha nevamwe vaimbi kana kuti makamboficha here nevamwe vaimbiwo pamasongs enyu? Inini ndakasununguka chaizvo kuficha nevamwe vaimbi. Titori nemasongs akati one day ndakaita inonzi pane track ratakaita ita single track rinonzi randakaita naPastor Murigo. Tinashe Murigo. Pastor Murigo. Alright. Ndine track randakaita pandaita rimwe zvakare na Dorcas Moyo. Rinonzi Uvepo. Alright. Ndikaita zvakare nevamwe vakawanda vatisingakwanise kumenshena wakati one day. Aiwa ndinotenda minister. Saka so vanoda kukubatai vanokubatai papi vamwe wakuona nhasi panapa wakati tinoda kuzofichawo na minister kana kuti pane zvavanodawo pamwe something handizivi kuti makasununguka here kuvapa nharembozha yenyu? Ndakasununguka chaizvo. Minister Israel D vanowanika pa YouTube. YouTube ndinonzi Minister Israel D official. Then ukaenda pa TikTok Minister Israel D, ukaenda pa Facebook it's Minister Israel D zvakare. Pa Instagram Minister Israel D. Then number dzangu pa WhatsApp ndinowanika the WhatsApp is 0783 790 173. Chadzokorodza 0783 790 173. Alright. Exactly. Aiwa ndinotenda minister. Right, muri yeZimbabwe ndi minister Israel D ndofunga muri kunzwa mashoko ane uremo, mashoko ane udzamu wachishumira nekuimba.